Welcome to TFA Files TV. We are back again with the latest gossip nyaya dziri kupisa dziri kutenderera pasocial media. Hakusi kudyiwa rinopisa kuZanu-PF vari kutovata vakapfeka bhutsu. Mushure mekunge Chamisa adedzera kuti gadzirirai pati itsva yedu yayati hakuilonja taakuivhura. Anyora Chamisa achiti I'm so excited for the newborn or kick in. The past must pass away and die. Now it's happening. Ndozvataurwa naChamisa ati the newborn ari kureva pati yake itsva kuti yakupinda manje. The past yekuti takabiridzirwa pamaelection haisisina basa but taakufanirwa kuti tiite zvinhu zviitike. As always vazukuru vambuya naenda vandera zvinhu zvakawanda zvakasiyana siyana. Aripo mumwe munhu auya akati iye it's not surprising that your excitement is nothing but fantasies and hallucinations as always. Munhu adedzera kuti unongoswera uchitaura chete but hapana zvaunoita. Actions speak more louder than words. Mumwe munhu auya akati iye let's go comrade president, we stand with you and by you until the attainment of total victory. Mumwe munhu akati I support you but I am a very vivid critic of your leadership. Most of us see you as the future president but lack a clear vision of your program. Lead us into new dawn with an understanding of your political vision. We can't be saying amen amen every day. Lead us. As always unongoziva mega Chamisa anoswera achingotaura maBible verses. Saka vari kuti taneta nemaBible verses, actions ndo yatiri kuda. Mumwe munhu akati whatever you say is true, I believe and we are ready to work hard in hand with you. Mumwe munhu akati we have heard this countless times. Mumwe munhu akati actions speak louder than words, Mr. President, because now we are tired of waiting for the things we don't see. Mumwe munhu akati I thought heartbreaks were only for relationships. I hope he is opening a church to heal them, not a political party. Mumwe munhu akati at a certain time I question your ability but reality points that you are the only hope right now. My prayer is please rise to the occasion and provide a alternative. It is long overdue. Ndozvataurwa. Mumwe munhu akati iye this time once and finally the newborn must kick hard stronger, past must be forgotten. Mumwe munhu akati tried now and tired now, will be watching from distance. Mumwe munhu akati iwe we are tired of your parables man, we need action, not these parables of yours. Are you mean to lead or you are to divert our focus? Mumwe munhu akati kungohumana zvenyu asi hapana happening apa yamuri kutaura mukoma mukuru. Thank you so much. Don't forget to subscribe.